Kare. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvese zvishande zvechokwadi. Zvese zvanditaura ndezvechokwadi. Ndiye macharaswa nemhosva. Ndikaramba ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Chakaitika pamusoro Mambo Mutasa nemakurukota ese. Chakaitika ndechekuti ndaane nguwa murume uyu achingondishungurudza. Kundishungurudza kwaakaita mwoyo wangu ndekwekuti unoramba achinditi ndiri mbavha. Aramba achiti ndiri mbavha ndakanga ndiri kutobva basa. Vanhu vari kutambira ma-inputs ari mwaya. Inini saka ndakanga ndisitoripo. Saka wakabva waita ma-inputs aya wanga vari kutambirisa vanhu kumusangano weZANU-PF waanoti unotungamira. Inini handisipo ndaenda kubasa. Saka babaita munhu wanhu watambira ma-inputs aya. Pakaita vanhu vakabirana mabhegi 1 refertilizer. Wabirana bhegi refertilizer iye wakabva abudisa muromo wake pajekerera yanga iripo iri kutambira. Akati musanetseke bhegi rabiwa ndiEsther Nyandiro. Ndoto asobvira makuseni ari kukomplaina kuda zvinhu zviri kutambiwa. Yeti inini ndabva kudzika bhazi ndisipo kubva makuseni ese. Saka ndadzika bhazi ndakabva ndasvika. Murume wangu ndiye uri apa vanonzi vachiurunga. Saka ndasvikapo ndiwo akatondidaidza ndiri kudzika bhazi. Obva wandifonera kuti inini ndine gumbo ndakaguka gumbo. Handigoni kutakurawo fertilizer yangu yandapiwa. Saka ndiri kukumbira kuti usvike pano. Ndakabva ndaenda zveshuwa bva ndasvika ipapo. Ndio pawakabva watoti bhegi ratonyangadika ndiye watotora bhegi refertilizer. Bhegi refertilizer rakazorondwa. Rikaoneka riri kumba kwaNyanzunda ndio rakazooneka riri. Nyanzunda wakapindura kuti munhu wamamuri waba bhegi. Ini ndiri ndatora bhegi ndichitorera Solomon Dzurukwe. Because tatine zvikwereti zvatati nazvo zvatatisina kubhadharana mumashure. Vandaendawo kune vanhu masabhuku vandabvunza kuti ndingaita sei kana munhu achibudisa muromo wakadai. Masabhuku akanditi hamutangi maenda komangara bakwamambo. Asi kana zvazodzokerera kechipiri isu nyaya yenyu hatichaigoni. Munenge maakuenda kwaMambo Mutasa. Sezvo muri muzvare hatigoni kumutonga kuno. Saka inini wakazodzokerera kechipiri. Kechipiri kaakadzokerera wakandinongedza panga pane kanzera mukahanana. Anga aperawo pavanhu mari dzemagwere kuti nditorere matani emagwere. Ndio paakabva ati imi maipirei mbavha imi muri kufunga kuti magwere enyu achabuda. Asi kanzera wakabva apindura muromo wekuti tani yatakatotakura nezuro yakaunganidzwa namai avo. Mabhegi arushaika, mabhegi aya wakatobiwa ari mushopu mwangu wakachengetesa. Asi tani yavo yakadini? Yakakwana. Ndakatakura tani yangu nezuro yakakwana. Saka inini kubva ipapo ndakabva ndarwadziwa bva ndati zvinoita here kuti munhu aramba arongondinongedza kuti mbavha. Yeti chandati ndaba kana kuti minda yeuko inosiyiwa yakashama. Handisati ndatombosvika pasaki pamunda pemunhu ndichinzi ndabatwa nesaki. Saka ndakazouya kuna Mambo Mutasa komangara. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvese zvishande zvechokwadi. Zvese zvanditaura ndezvechokwadi. Pacharaswa nemhosva. Ndikaramba charaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro Mambo Wadare wese. Pamusoro Mambo Mutasa, pamusoro Wadare wese, pamusoro wese vanokudzwa. Zvotaura namai avo ndinoramba kuti vanonyepa. Inini pamusoro watanga kutaura pamusoro pefertilizer. Inini ndiri branch weward 19 ndakabata dowe guru. Pawatanga kutsanangura nyaya yefertilizer ndezvegore rapera muna December atambiwa apfumvudza. Pakatanga kushayikwa fertilizer ipopapo hatina kumboita nyaya yekuti yakaenda kure asi kuti pakangoshayika fertilizer chete hatina nyaya yakaenda kwasabhuku yakangoti fertilizer bvayangoshayika. Pari zvinezvi pawatsanangura chirongwa chana kanzela chakamira chakadai. Pakauya kanzela weward 19 anowa Mukahanana. Papaita kanzela weward 18 anowa Mandiringana. Makanzelas akauya tine meeting obva wauya kotsanangura nyaya wanzi branch she tiri kukumbira kuti tikutaure chirongwa chiri panapa. Semakanzelas eward 18 ne19 tikuona kuti munzvimbo dzedu dzine nzara. Saka tinoda kuti tigone kutengawo chimwe chibage chatinogara nacho isusu semakanzelas ekuti kana vanhu vanetsa tinogona kuvabatsira
noti nedzimwe chemberi dzisina kana kutombowana chinhu. Saka wakaita saizvozvo obva watsanangura nyaya yawo. Makanzerazi akauya nemari inokwana ita 1800. Pawakauya ipo apapo unganzi papa ino vamwe vanhu vachitaura kuti uyu ati ndine tani yechibage, vachindibvunza kuti towamupa here. Wakati uyu ndichiti pakatanga kumukomana wekwachipoi anonzi Panganai Chipoi akati ndoda nyaya yekuramba kuti muri kupfumana uchi. Okay. Mbavha. Okay. Iwo wakambomupfuma here? Handina kuwapfuma asi ndakawati siyanai neutsotsi. Ndakamuta siyanai neutsotsi wamupfuma. Because in other ways ukutaura kuti uri tsotsi. Okay, regai ndibva ndavatsanangura kuti Sei wakatiwo itsotsi. zvawakaita mai ava ndinoti ndibva ndajekesa utsotsi hwawo zvawakaita. Kanzela apa vanhu mari pajekerere, iwo hawana kuenda pajekerere. Ndingatotora nguva yewanhu yakareba isina chii zvisiri necessary. Ndakaitarisa, this is a party issue. This is a party issue. Hainei namambo bai. Because nyaya dzenyu dziri kupolitics. Muri kuzwa zvinozotaura. Nyaya dzenyu dziri kupolitics. Saka inini what I expect you to do ndezvoti kana muri kunetsana muri mumusangano, ungava uri upi musangano, musangano umwe naumwe une disciplinary committee yemusangano inoongorora nyaya idzodzo dziri kunetsa musangano. Yobva yaona kuti inozvigadzirisa sei. Because inini samambo handikwanisi kuenda kugadzirisa chinhu chemusangano. Ndinoenda kugadzirisa chinhu chemusangano chinzi uri chii mumusangano. Urikuzwa nyaya dzandinotaura. Vanhu vaifana kunge vakugadzirisa ivi muri 2, ndikanzera Mukana nakanzera Mandiringa. Ndo vaifana kunge vakakugarisai pasi. Wona kuti dambudziko renyu muri 2 ramuri kuziyana umbavha neutsotsi riri papi rogadziriswa mumusangano. Because kuona kwandaita mese muri 2 mumusangano mune mapositions mumusangano. And hazvishamisi kuti iwe uri branch chair pamwe uri torwira kuda kuita district chair. Uyo ari kupadawo. Saka ndosaka makuzorana madhaka. Kuti uyu akadzimana azi imbavha. Saka uku kuchigaro hachadini? Hachakwani. Uyu akakuti uri undipuma uri mupumi. Uku kuchigaro hachadini? Hauchakwani. Muri kuzorana madhaka nenyaya yekuda zvigaro mupati. Saka iyoyo inini samambo manje handina chandokwanisa kubatsirai. Nekuti it's a party issue inofana kuresolvwa neparty. Because makapumana chiri chinhu iri program yeparty yemakanzera aunganidza chibage handizo kuda kupa one mubva matengerana futi chibage ichocho pachipati handizo. Munhu akataka kutsvagwa kuti musangano muna here ane chibage, obva azi mai awanacho chibage, ndobva kwazi mari ngaitenderere mumusangano. Handiti iwo obva warwadziwawo kuti mai wapiwa kamari kake ka 400 kana kaka 500 ketani. Handiti ukati imbavha itsotsi musamupe mari. Handizo uyu kanzera Mukana nakataiwa tani riripo ero waunza haisi tsotsi. Handizo uri kuona nyaya ndikuzokutaura kuti chini chiri kuitika mumusangano mupati umu, chini zvenyu zvamuri kuita mupati umu kakupokana kenyu kari mupati. Asi manje kakupokana kenyu kakabuda mupati manje zvamuri kuita izvozvo it becomes criminal kana mabuda unozwa zvinozotaura deformation of character. Handizo kana taa kumutebo uyo usiri wekupati deformation of character. Because wati mai muri mbavha. The onus now is on you to prove kuti mbuya uyu imbavha here zvishwa. Asaka prove kuti imbavha manje. Handiti wakubva wadzoka kuya uko wakapoma munhu mhosva yasiri asina mubhadhare. Handizo asi dare rinori manje harina jurisdiction yekutonga nyaya idzodzo dziri criminal. Asi inini my only
advice ndeyekuti nyaya idzi maingodzitora sepati andizvo mobva magariswa pasi nevakuru wepati mogadziriswa zviri kunetsa pakati penyu muri 2 nepati. Chibage chamuri kurwira ngechepati, wari kutungamirira nyaya dzacho program yechibage chacho ndewepati andizvo. Zvigaro zvamuinazvo mese ngezvepati. Uri kuzwa ndutaura. Saka this thing is a party issue yamunofanira kugadziriswa mupati. Tawirirana izwai, sumukai mai muzvare. Nyaya yandiri kutaura muzvare ndeyekuti tiri kucriminal court i-defamation of character yaitwa nemurume uyu kuti akupumhai kuti muri mbavha imi musiri musiri mbavha. Asi ndiri kuti imi muri 2 muri kunongedzana muri mupati andizvo, muri kunongedzana muri pamaprograms epati andizvo. Saka kana muri kunongedzana muri mumaprogram epati, it means that your problem should be solved nepati. Party ine disciplinary committee yekuti uyo akaoneka ine mhosva yekukupumhai, party ndiyo icharowa neshamu, not inini. Mukana maiburitsa mupati manje makuiunza kwandiri manje, inini to me is criminal. Inini handiiti macriminal cases, ndinoita macustomary cases. Changu ndechekuti vanhu mugarisane zvakanaka. Senge zvonditori mutori 2 dai ndatoona kuti zvigaro zviripoko mana, zvinodiwa, zvinoshandirwa, asi zvigaro zvinourayisa futi. Musazvikanganwe izvozvo. Tikesa nditi musapakanganwe bakuti kana uri district chair ziva kuti pane ari kupadawo, kana uri MP ziva kuti pane ari kupadawo. Urikuzarutaura. Kana uri chairman wewomen's league ziva kuti pane uri kupadawo. Saka tamba wakadini wakachenjera andizvo. Izvo maakuita zvari kutamba makachenjera ba, because maakuburitsa Kitsimberg. Marakidzwa kuti chigaro chake chabranch chair muri kuchida imi. Imi marakidzwa kuti maambitions amai ekuita district chair munawo muri kuwada wacho. Izwa. Ndizvo ndiri kutaura izvo. Imimi muri vanhu vepati imwe chete. Garisanai pasi sepati, muwirirane zviri kunetsa mupati mobatsirwa nepati. Kana yanyaya yedefamation mai, endai kumapurisa, munoripota kumapurisa kuti uyu munhu ari kundidifoma kuti ndiri chakati chandisiri. Right, izvoka. Saka nyaya yenyu hapana yatopera. Kana muda ndikubatsirei kupati, ndinokwanisa kudaidza makanzera enyu ari 2 mandiringanani namukana ndowataura nekuwabatsira kuti wakubatsirei imi muri 2 kuti mugarisane zvakanaka. Imi kana musuda ruti iyoyo muruda zvemapurisa, endai kumapurisa munomhangara kuti uyu mhosva yedefamation handizvo. Right, yatopera. Endai next case, endai Vangana chikuku.